Gweta guru rehurumende vaVirginia Mabhiza vabuditsa mashoko asina kujeka kuThe News House pamusoro pemafambisiro achaitwa mari nehurumende yebato rinopikisa reCitizens Coalition for Change CCC pasi pemutemo wePolitical Parties Finance Act. Izvi zviri kuratidza kuti madhora anobhadharwa emutero anogona kushandiswa kupfumisa zvikuru zvinhu zviri kukanganisa kodzero dzevavhoti zvakaita semunyori mukuru webato Vasengeso Chabangu. Kubuda kwaita vaNelson Chamisa kwakasiya CCC yatsemuka kuita zvikwata zvitatu zvinoti chimwe chinotungamirirwa navaChabangu, chimwe chinotungamirirwa nemuzvinafundo Washman Ncube uye chimwe chiri kutsigira vaNelson Chamisa. Sezviri kuda pachena pavakabvunzwa kuti hurumende ichagovera sei mari sezvo CCC yakatsemuka kuita zvikwata zvitatu, vaMabhiza havana kukwanisa kupa mhinduro yakajeka. Kana pasina kufambiswa kwenhaurirano pamusoro pevamiriri muparamende uye kutevedzerwa kwemitemo ine chekuita nenhengo dzeparamende dzebato iri rezvematongerwo enyika, hurumende ichaona zvakakodzera kuti ibvise mari iyi nenzira yatsanangurwa pamusoro. Aya mashoko avaMabhiza avakataura, asi vanhu vanouya vachikomplena vachiti aiwa hapana pavangambotaura nevamiriri muparamende. Inoda kuti vazhinji veCCC aiwa vakabuditsiwa mupariamendi vakarikolewa. Saka muri yeZimbabwe vanhu vari kuti aiwa mari iyi aiwa inenge ichangoshandiswa kupfumisa Vasengeso Chabangu. Chimbotudzai mafungiro enyu nori kudii pamusoro penhau iyi. Aiwa pinai mucomment section medu, sangana subscribe kulike, turn on the bell icon.